taurisai. Pamusoro changamira. Inini handichada munhu. Jararega. Baba zandichada murume. Ndachamudai nadzibairenya. Ukona madaraisa ana madzimai unotaura ukazvinhu kuti azvinzwa naenda mudzimai wangu just like that unomuda ukuvhirikidza pari ukuvhirikidza pari pane nyaya ndekuti communication pakutaura language kana mapinduriro anopedza andazi enopedza tingati rudo Apa pera unodiana. pamwe maybe kana kuti iye wataruchema Ndaifunga kuti unotsanangura zvinoita kuti rudo rwako iwewe rambe rwuripo kana kuti rudo rwake pauri. Vakachenama here vari Vakachenama Chimutaura chimwe chete. Zvinoitwa mukati zvinomazika kunyima sadza kutuka kana kurova kana kutuka bhurura ndozvamufanira kutaura kuti ndozvaanei ndo communication yavo kudare titaure tini wirirane nehama dzavo isakapei munhu angamuchivazivaaa munhu kuti andakamutsura atsurike panyaya dzekuti wirana mutora nevanhu zvakanaka asanazvakadari zvakanaka munhu asinganzwisisa padokiro zvake dzinguva kuisa akutoisa maoko ake munhu akutoita zvaakutoita unoona ngani unoona Ndo zvakatota amai havachada murume nemataurira murume. avanotaurawo side ravo. Alright, amai zvishimise musachepe taurai chamati murume hamuchada inini. usacheme imimi kunonga zvakugadzirisa iwe chimbomira wajoina mai maizo wakamwa kuti esikotai mukomana muzukuru wangu panze unozoyasa kumwa Taurai amai vapiwa mukadzi. Inini kuti ndizokanda baba ava vanotora mukadzi akarora mukadzi nhasi anoenda chikafu pamba haasapoti anenge ari rafu kuti nyongo wakataura naye anenge angori vhaireta kuda kurova chete ndokunga wakatomborora mukadzi wokutanga akaenda akadzoka akati zvoni mukadzi wandarora uyo aenda tasara taada kuchipedzerana tiri tu panapa wadzoka oenda futi otora umwe mukadzi umwe wakatorawo chitu aigara pamba rari loji akandirova pamba atora loja irora uya nari pavheranda pamba pangu ndokundirova ipapo ndavabatikidza futi vari vese mumota ndipo vandibatsira girlfriend ndo arabata maoko ivo vakabata maoko achibuditsa kunze girlfriend ndo arabuditsa makumbo tichikandidzira panze zvikanzi dauta bhizinesi ratiri kuita idai kumba ndibvo vandisiya pamba tichigara pamba tese ndibvo vatoenda ndokuzodzoka pamba vachisiya muloja iye achitogara pamba ipapo ndobva vakaenda ndokunogara kuti mupango asingatsike kana pamba hapana kana chavaita mari dzemaloja dzese vaitakura chita sei vachienda ndobva ndatora maintenance pamaintenance ndobva zvamboitawo zvinenge zviri nani vakuti achitora henyu mari dzemaloja tagara kudaro but vangu vari violent wokuti vaiva vachikuronza kuti zvoni panapa pamba panoti inini angadaidzira vana vavo panapa panoti kana patricia panoti nyasha panapa makabhuyekana munoita sei munobuda munoenda nditoita zvandoeda kuti ndidzoke panapa imimi mutondishandisira mushonga njada nezvenyu vaende koko anetsana vadzoka ndakati aiwa murume wangu aita sei adzoka nditi atitaure tese kana communication hapatorina kuti zvona wakada kutaura nawo nai muri kuronga kuti kudiko nevana vanonguza kuti handisi kutomboda zvokutaura izvo muri kuronga kuti kudiko toita sei ndakati oraiterege ndichinzwisisa pamwe nini ndiri rongo inini hamusi kundida ko vana vatoita sei nevana kuti tironge pamwe nzoti havana munovachengeta so kuchengetawo kwandikaitawo ndakakurawo ndisina vabereki nengochengetewo nevamwe nongo vana vanongokurawo zvakadaro
mari yavanoshanda pane maloji mari yavanoshanda ndiziyo kuti inoenda kupi iyo mari ndoendesa vana kuchikoro inotenga hembe chikafu zvese but mari yacho itori mari shoma yavo kwavadzoti tichironga pamba havadi vanenge vachingobuda vachingoenda ndakada kuti ndiite bhizinesi mari yacho takagumbutsana vanotora ndendichitira pamba ndichitengesa kana machikeni katsi kana ndichichengeta huku votora mari yacho vatora mari yacho vodzoti mari yako nzoti imari yangu iyo muri kushanda kupi kwamuri kushanda makaona kuti mari yacho mukati muri kuita bhizinesi ndibude kunze kuti ndinotengesa kana kuti ndogara muLDV ndene ndinotengesera kunze nzoti gare pamba musatengesere kunze mufane kuenda kunze vanongorora mukadzi after mukadzi iye pamba hapana kana chavanoisa pamba zvese zvinhu zvakamirira imini saka ndinoti ndine murume pakuita sei tisingarongese mhuri kuti vana vanofanira kuita sei kana kuchikoro pane zvaungatapudze pane zviripo zvakaitikutapudza uzi kana kutotenda kuti zvakaitivanidzisa zvinareo pane zvaungatapudze inokati zviripo vobva wazoti hapana nekuda kwokuti zvise zvakataura zvakaitika kudhara Akunyebera. Wadini mani kazi kana zvubuda wadini. Buda vana wako. Ndakari kundinyebera panyevana buda vana wako. Aiwa vachama. Pakutanga kuti watenda kuti zvaitika kana. Saka wabvumirana naye tese kana dare rinorabvumirana nawo kuti aiwa shuwa waizvii vatiri kuti isusu mukadzi hanyepi because iwe ndowabvuma takuti tapudza zvataurwa nemudzimai watadza wazvitaiwa ndatapudza kuti zvivana ari kundinyebera izvi zvivana zvakaitika kudarisa ngora ndopatasvika nhasi munza uchadii amai hanzi nemurume wedu kudai zvinoratidza kuti vanondida vana nokuti havana kuronga kwatiita aiwa ndatini hanzi ndikudai unoratidza nei mukadzi wekuzvibuda unobvunza ndoraidzwa nei amai taurai zvisi pamwe penyu muraidzwa nokuitwa sei inini tisati nyaya iyi yambouya kuno kudare vapewa mapepa ndichitrai kuda kutaura navo kuti imimi nyambotakati taenda kudare kana kuti nhasi makati aiwa ini ndiri willing kuchinja nokuti pamba panapa imimi munotaura kuti pamba ndepenyu pamba panapa munofana kumira sababa kuziva kuti vana kuchikoro kuri kudiwa mari chikafu panapa chinofana kwete kuti mari yemaretsi aindotora ishoma yemongoti kavhiridzai zvese ndinge ndine bhedhe nekuti vana vanoenda kuchikoro kudiwa mari dzemaschool fees maesraleseni zvese mari yavo yavanoshanda vane kombi aiuye kana pamba vanenge vachingotenga kana hembe kana chiva chinodiwa ndakati mari dzese da kudziona pamba tibatsirane kuronga kuti vana vadoenda kuchikoro zvese zviri kudiwa pamba zvakanzaiyo inini panapa ite zvandodawo ndiwachere hembe ndibikire chete amusukira izvozvo saka tochinja pati kutaura tisitaura tese chimboita chinwa nomuroti unobata mari 20 chinzwa kaini vesa kutaura nezvinhu zvatoziya unogona kuchipa munhu drive achiva nemari petei $45 every day andindizvo andidafiwa ita sei alright chimbotirerawo andinobatsiranokuti hauchisikaindi nazo nokuti utokwana wapedza kuwajola ipapo mainoita problem iwe utora mari inofa zviyatofa futi kuda vesiya kubhinduro inofa kana mari homwe mota iyoyo kana
ndotoizira ndotopupuka mumweni ndotopareni kwacho dokuroda yotoratsaratisiyoburutsa vanhu osara futoaaichikondipakana mari motikari chakauraya motikari kanikuti nguva yawakaita joyi yakaitarwa namai motikari yaingoshanda chete vakadzi vachita somundaanditi motikari inopera vakadzi vakauya nguva yegodhi kudhara vakapera kwete ngunya yemotikaakubatsirana ingoita ingotora mari yacho waunongobva kugoto chimboburuka mota yako waipa drive anonga achikukeshaira oita mota yangu yakura be honest to yourself munhu kuti ainzwisise aishandika na 2 days be honest to yourself yawe kana kaita $20 per day at 10 days munhu $200 you can plan muri tumunogona plan kana muchibvisa mwachina masipepats kubva mari pamusoro iyeda pakatangira nyaya yemari mukadzi uyu kana achichinjawo ndakaisa mari mumba kana ndakachengesa mari ndakamuchengetesa iye sepamupani mazuva acho akangonzwa kuti kune girlfriend ririko akatabura 5,000 ndakatotenga kombi mwana mazuva acho pakatangira ndani anotora mari last year muna August mwana wake vavaya kumba vamuna 450 abana ndandotokwereta wangu kuti ndimudzire motikari ndazondizokubhadhara mumwe kuti mari yakatanga ina munhu akatora mari yese akapa munhu akakaenda ndosara when you have history yezvakaipa kaindika zvona zvaakuitika zvinoita sei sesimbo kwese iwe une history yeviolence ndakura kutaka temba kwakuirata leaders ndokia do nokira kumba ina ndikwanisa kukurambanisa nhasi manzwa sisi zvakaikumba vakuru vangu vaitira kuti utaka kumbiridza patsva zvinoita sei pano konza patsva kunge musikana zvinoita sei pano ndinokudai musi wa 12 musi wa 5 hamungarambanika muri vana vadiki vana 4 vana vada kurarama uyaroko waroko adharana vana kutika saka vana songorarama adharana kuzivezisavaide kuba andibvume nasi kurambaitakure mashoko ako mumwe nemumwe pautuwe ngaamire pake andingounzisa ava ndamai iwoni baba mira panoti baba oneka ukamira panoti chi baba mukaenda makadaro zvinhu zvenjini chendai kuba zvakuona masumukiro ako ndani ansa yangu aitapedza masumukiro ako ndani ansa yangu yeupenyu echisimuka ndopane ansa yangu wawaudza kasi ndida kuona masumukiro ako ndani ansa yangu chimira kamanyasha